Ida pati tu yana mtambara Ungai chikukuza Right, ngati ita yenyo asinokuti tichibatsirwa tichizwa kuti fungai zvakamira sei ari kudii fungai handizvo ndo petiri tese tiri mundima imwe chete handizvo here ngatichiti hatsa titi gagaga takatarisana namukoma nguwa hambaitende mbuya tibatsire ngazviitike hazvo tizvo ana mbuya muzobata apa kana azongodonawo kungomirawo padhuze maakuti hapana chinonetsapo kungobatsira kubata badzi kusvikira agara pasi amire ipopa bozi chitunhazvo changa chiri chitunha mukati munhu pachitunha saka changa chisina bharansi chakafa kudhara uye padhuze apa uye padhuze apa uye padhuze padhuze musatyeba Musante kule banda yapa. Kusoka bato. Bafunga. Bafunga. Baba hata ya pepo ya choka. Jamaa hizo kuzungumza ayo handi chitu na hizo sasa hizo chai chitu na chitu siasa chitu. Fungai mwanangu oye ngaura tizwe zviri kudini wakaura watiani taura usaite zve wakapondwa ndiani taura zvauri kuda watopondwa nani wakakuponda notodozwa kuti wakapondwa nani usaite zvehasha baba namai chitaura hako zvauri kuda taura tizwe dzinobva kunani hadzo wakandiponda atikuzivi zvakaponda isu taura hako wakaponda zvimwe ndibaba ako wakaponda zvimwe ndini mai ako ndakaponda taura hako sununguka baba bvunzai kuti simba wakapondwa ndiani baba watiana wakakuponda unoteereresa ani taura ani Jairos kwenyavese amwezi ani murunyararisa nyaya mwezi saka tiri kubvunza kuti tinoiziva ende mombe dzacho dziri kutongoenda kunani mombe dzacho dzinoenda kunani dzinopiwani dzinoshandei
Wakaponderwa dzimai rako. Dzimai rako ndiro rakaponderwa. Saka no wakaponderwa dzimai rako. Saka mombe dzako dzinoda kushanda sei? Ana. Hanzi dzinopihwa ana angu. Mombe vari kutambura. Hanzi une ana angu umwe unopiwa 5 wachipiwa 5 ana angu ari kutambudzika. Iwewe uri kuti wakaponderwe dzimai rako une zvokwadi zvakaperera here panhau yedzimai rako? Wakarirorepi iwe? Isimali yakakwana. Dzimai rangu ndirangu. Kana ndisina. Dzimai rako ngoti wakapondwa. Iwe uri kuti dzimai rako dzimai remunhu here? Uri kuti kudini? Asizi kundiuraya. Akauya kunditi ndimuripe. Ndaimuripa. Zvino wakandiuraya. Hanzi dai anga asina kundiuraya, dai akauya kuti ndiripire ndakamuripira. Saka wakandiuraya Nyaya tiri kuizwa. Asi iwewe unoti kudii nezvawakaitawo futi? Unoti kudii ngezvawakaita iwewe? Kuti uri kuti iwewe uri kude mombe 10. Uri kuti kudii ngezvawakaita? Uruziya kuti nemhosva iwe. Wakandiurayire. Hanzi nyangwe ndakashaisha wakandiurayirei? Iwe pawaiwe waida kutamba here? Ngoti iwe wagara une mhosva, isusu tine mhosva. Saka chita ngatisangane pakati tizwe kuti zviri kufamba sei. Uchandimutsa kuti ndizotungana newe muno mundare. Ndosaka tatokumutsa. Ndosaka tatomudaidza pano kuti titaure nyaya iyi. Tizwe ngoti umwe naumwe une daka. Kasike kuti dakuda kutaura zvinorema munhu. Amadzamba kuchinja. Ndutaura nini? Andina kuti ndandina. Asi ndakauraiwa. Asi nda iri kuya. Wazumuta? Dai kuri kuti chimene taionesana tozwisana kuti zvakadini. Iwewe usaita advantage ngekuti wafa. Isu hatisi kuda kutora advantage ngekuti wafa. Dai akaenda mudare ari mupera ndiye nokukwana ndikuda. Taurai tizwe. Hanzi tataura newe, iwe unewo nyaya. Hanzi wakaenda kumba kwemunhu. Wazvizwaka? Mombe hazi dai wapaura ndakuti wakaendawo kumba kwemunhu imhosva yawakaitawo iwewe. Wakaenda kumba kwemunhu unenge mukadzi wemunhu. Ndikatokumba kwemunhu. Ambotaure baba. Zanzi pauya mombe ndakuti iwe wakaenda kumba kwemunhu imhosva yawakaita. Mombe tadzizwa 10 dzawataura. Hanzi pauro wa mombe 2. Hanzi ndopaura 3. Saka mombe dzacho 3 wati dzinochienda kwanako. Mombe dzasara dzinoenda kwanako. Hanzi mukuru unodini?
Hakaendi. Hakaendi. Hanzi ndobatsira mai aya anogona kufa ngemhepo iyoyo. Mudataura. Mutaura iti. Taura. Ndakatobata musana wacho wakatsimbira ndakatsimbira musana. Mati. Mama bye bye. Hanzi mama uya yapa. Mama gara ya Aisha apate uya gara ya apate mwana wao Musadaro mbuya nyararai muno mudare muno munodzoka moripa mbuya munodzoka moripa musatomaitenyu tererai zvirutaurwa tererai zvirutaurwa mbuya Buya, mamusina kungwarira bambuya. Zikamai buya. Amuna kungwarira bambuya. Buya. Zikamai. Ani kungwarira baba makaita. Ndisina maderera. Iya. Ime buya, nazai kuita zviro kwacho. Ikasema tauro. Ise anorwadziwa uyu, anorwadziwa akahaka. Unorwadziwa maakuvhara imimi pamwe Buya, maakudaro maakuvhara manje. Maakuvhara kuti asataure. Chanzi muri kuitei. Nyararai. Manodotora nemi keni. Manodotora nemi. Zikamai mbuya. Kuwadziwa nini pano usikafere mbuya. Apana usikafere. Mbuya, munhu wese unofa, imi muchandofa, neno ndichafa. Teererei zviri kutauka, wakatoenda wakaenda mwana. Ngatitambe neiri kurira. Taurai nemuona wenyu. Teererai. Musanonoke ba, mweya unoenda hapana chemunozozwa ba imimi. Chuye pambuye mutaure nemwana wenyu apa. Dai angari pane akomana maakutochaisa anhu manje. Mbame hatizotauri zvakawanda. Taure. Chiteerere zvitongo. Taure hini. Mati. Hanzi toda kupedzerana namunhu mutuwasekwa.
Hanzi ndakamukanganisira ndozviziya. Hanzi waizonditemerei? Iwo waindigarire munzira ke waida kundidii? Hanzi izvozvi zvawina ndiani? Saka ndochowaita kutenda waindigarire munzira ngezviro zvangu. Hanzi waupedza futi wautora mukadzi wacho futi. Wanga ari wakwe. Hanzi waida kuti ndiite sei? Wakandiurayira mukadzi. Mari wabvisa here? Mari yekuroora, mukadzi unoroorwa. Kupamba. Akomana musasatsvake zvakawanda. Mukada kutsvaka kuti kuroora kudini, tinopedza nguva. Munhu uyu wakahakaka, zvinorwadza kuhaka. Hanzi munondipa mombe 7. Hanzi kumukadzi wacho, ngopi mukadzi wacho? Hanzi kunobva mombe 3. Saka mukuti mombe dzese pamotwenga 10. Hanzi mazvizwa here? Hanzi ndiko kuti ndimire kuenda kuwasikana kune vana vako. dzinokwanisa kuitwa padiki padiki. Hanzi izvozvi izvi mune ngani? Hanzi kuti musikati ndaakwenda. Musaenda, tiri kuda kuti tiwirirane kuti Hanzi dzinoita here kubvisa pichana? Hanzi pichana yacho zvakaita sei? zvokuti tomboya nenhatu. Mati hanzi ishoma, nhatu ishoma. Asi shoma chitani. Dzimwe muruzwe zvitohwa kuti dzimwe vacho tobvisa iri mari. Hanzi imwe yacho tobvisa iri. Mati hanzi mama wamwana wangu ngauye, pana mukadzi wacho. Hanzi musi wacho wana wangu ngauye, wazvizwire? Hanzi wana wangu ngawadzouye, ndichada kuzotaura nawo. Hanzi ndine nyaya nemukadzi wangu na mama. Taurai nawo, aripo mama? Musi waachazouya vana, ndine nyaya namama nevana vangu. Asi tauya nenhatu dzacho handiti. Hanzi nhatu aiwa, nhatu ishoma. Taurisei, musaite chihwere-hwere. Taurisei. Unzai kuti kokuya iri mari dzimwe dzacho kwacho. Obvise nhatu dzacho. Hanzi tsvakai dziri 5 nemari pamusoro. Mazwisisa here? Hanzi mati tinotsvaka, tinouya nadzo rini? Kutsvaga tinotsvaga, ndosaka tabudisa kuti tizive kuti tiri kuda kudini. Hanzi chitaurai zuva. Tichibogara pasi semota. Hanzi handina kuzorora ba. Kana mandoti muri kumboenda, it's all right. Hanzi taurai date. Hanzi ndinochiti mukanditaurira ndochizorora pane zvandandiri kuita. Mandotaura zuva ndoziva dheti racho kuti zvaramba ndosumukawo. Mukataura dheti ndinombomira. Kana watupongo yakadini. Ngatiri kavara kavara. Kuni moto zia zvinhu zvavo. Ndotaura nyaya kuti kupera umwedzi apa. Zviro izvi mukuona kuuya kwemwaita kunobuda. Mauya muri kufambira nyaya iyoyi. Musaita kunga munozi muri kuzwa zvimwe zvinhu zvinobuda paTV zvokuti handiyo chanero itaisaba. Mauya muri laki remwaita ngerekuti watobuda achidii achitaura. Mukachema kuti aridzuse, akaridzuse. Akataura kuti dzimwe dzinouya dziri mombe imwe iri mari. Imwe mwendai mogadzisambozi.
nacho dziri kubva kumukadzi endai saka pamombe 7 idzodzo wati at least 5 dzikauya dziri mombe imwe yacho yozoya iri mari Marachiri uite mari. Mombe wanichita mari ba. ma 300 at least dzikaitawo 600 dzova dzinomombe 5 apa ngatiite zvinombe mukaona munhu akahaka uyuka unonga ari kurwadziwa because munhu akaenda uri kuona kuti mbuya ngandotorwa mweya azvizviureruka izvi usaita meeting imweni meeting mozoita umba taurai date taurai date hanzi ndakukupai mwedzi mitatu hanzi asi pamwedzi mitatu iyoyo mukasai kuuya ndiri kuuraya zvekuurayana ndo zvitisukuda aiwazve mapiwa mwedzi mitatu zesaka akutaura zvizwa izvozvo asi zvekuurayana ngatisiyane nazvo kutokumbirana taurai ngatiite zvinopera Iwe. hanzi ndipei mare ndigare pamare iyoyo budisai dhora kusvikira 3 months idzo dzakwana padhora ipopo ndichagara nemukadzi wani upi uyu mati mukadzi wamuti wasekwa ndiyewo hazi ndiye uchagara nayo kusvikira mwedzi mitatu yadini yakwana mukadzi wangu wasekwa ndiye uchagara nemare iyoyi kusvikira mwedzi mitatu yakwana pemunouya koripa wouya nemare iyi ehe kuitira kuti onini yacho but hanzi ndaumbozorora ndiri pamari apa kusvikira pa3 months dzendamupa ndinombozorora kuzobva pa3 months mukasauya ndaakusumuka ndouraya kumbira uyo waita mutorwa pana hama dzake dziripo dziri kuzviziva kuti hanzi uyo wamukadzi hanzi saka ndati mwedzi mitatu ndiko kuti atsvakewo mare saka inoenda panani dhorara mayapi unopenge dhola iri harina zvarinotyisa kungopuhwa dhola chete hazvina zvazvinotyisa ndati murunobatsirwa tai zviri kutaura munhu imimi mogadzira zvinhu zvaari kuda dhora iroro rotorwa zvodini ngaite dhora razi ripiwe mukadzi wawo nini hanzi mutu wasekwa izvozvo harina kusvikira pa3 months zvanopera ndo solution ngati mukamutika kuranga hanzi unoenda kotsikirira pasi pedombo unopuwa mushonga kurudziswa hanzi munotsikira pasi pedombo kuti maisa mumba motsikira mupo kana kuti maisa panze motsikirira mati hanzi ngarisagare mumbaba hanzi munotsikirira kunze ndokuti ari kutoti vanotiri kuda kuti mari ngaigare mukadzi wangu rinofana kuchengetwa pasi pedombo harinoiswa mupurasitiki zvakanaka roiswa mupurasitiki rotsikirirwa panze harimbosvipi hariswi mumbaba songo rinochengeterwa panze vaivatovasongo vakataurirwa
hanzi ndaakwenda pana uchino zvanoda kubvunza saka dhora richapiwa aya oisa muplastic otsikira panze kumba kwavo zvaita hazvo saka imimi mapiwa 3 months magetsi akavira motendenga kumba kwenyu moisa pasi moisa plastic morisa panze hamusapinze mumba handiti right right ndati mapuhwa 3 months 3 months idzo murudo bva mwaite 3 months dzacho here kana kuti munode kuti zvikakasika moita zvinokurumidza murema mutambara uraunyora muruzwa zvibvunzwa here nachakadii ndati muruda kuti 3 months dzavapuhwa mobva mwaitawo 3 months idzodzo here kana kuti pamwe pa 2 months pevamataura zvinenge tiziye marecords because the longer you take the longer it takes the shorter the shorter isusu tonyoroti dzeati nyaya ika besides zvomuda kuoroka umbapo iri mudare ende chaita kuti musvike pemasvika apa idare ngaende 3 months dzacho idzodzo tinozoonawo kuti zvakadini pakauya asi chingoisai pa 3 months dzacho zvikaita before handiti ndini vacho end of Sunday last January here. January. Last Sunday ya January. Last Sunday ya January. Inonga 26. Wenonga 2026. Saka tongoti 31 January latest. Hatongoti kuna January. All right. Saka tomboti kwanhasi. Pane yepa nini yepa uyichida kuyi yepa farai. Sirivi. Ya sirivi kuda profita chete. Pane zvemungada pane kutsutsumwa here ngekuti isusu hatidariki tasvika otherwise tatochinja magiya edu ese giya box redu riri kutoita kurira izvozvo tapedza magiya ese hatidariki ipapa pane une kutsutsumwa here unofunga kuti pamwe zvaidai zvaenda nepamwe kana kuti unofunga kuti taide kuende koite zvimwe kuripo hapana magutsikana no that's okay ndo zvetinoita tiri pano kuona nguva dzatinosvika dzinedzi kuda kuti tiedze kuti zvinhu zvamafambira kwamabva kure masiya zvamatosiya mari dzamachandisa kudai teni chida kuti mauya toita basa rozikanwa kuti radi raitwa rikapera saka zvakanaka mufamba zvakanaka toonana muna January muuya nezvinhu zvacho topedzisa nyaya okay all right